sio njijana mwenye ndi mkazi. Manisi. Kwa njijana. Mabebi. Abaku chebutu. Mashina ngoi bani. Wezi anajibina matarangu arbira. Wangu wakuendele sana. Konzero. Sasa kana sababu na wewe shona na kachukua nini? Wakuendele. Mtu bondia. Mere. Soko. Mira soko. Haya. Egandi shute mafimbo soko. Jimwana mabira mti. Anamboi. Mwene wazo. Aya, kuna kusheka. Mtu anamboi ke. Mungu changamire. Hii urumba. Hii urimboi. Mwene wazo. Rikachibvunzo vana mwene wazo. Chasumudza nzvadzi kuti ipinde kumatare. Mwene wazo. Mwene wazo. Changamire. Makafambisana nemunhu ndizvitese mwene wazo. Kutanga kunyasanzva dzichende zvatinira ndoonere kwa. Tanga kunyasanzva dziyacho kuti nyari ndokwandotangire ikoko. Nyari. Kana chiane mari ndonyara chini. Manje atacha. Ipapo manje. Ipapo. Anga kuri kusasira changamire. Makapiwa mwana. Mungu. Mune mwana. Mungu ndinaye. Ombaro. Kanera soko kuti. Mungu singa soko. Mazviti anofambisana ere vakomana. Kune mitupo yakadai. Inoita mashura akadai. Mazviona muchanya. Vai hanzi mwene wacho toda kunzwa zvakavinga mata asi ndotaura zvise. Mwene wacho. Mungu makaita iro nekusaziva asi handi kuda kwenyu. Poshi hamuzivi kuti baba wenyu ndiani. Ndisiri Saka uyu wokuti mukanyi wakabva. Mukufamba wenyu nemukurirwa semunhu akarirwa kumusha kwaamai. Ndaingovhunza vamwe kuti ini ndino here ndomukudzi womutupo asi hakuna anonyatsondijekesera chaizvo kuti ndiri mwana wekwani. Hakuna anojekesa. asi chokwadi iri mwene wazvo. Chaiyo chaiyo. Ndosaka ndagara ndichizokodza kudini kuireva kuti ndozvairi. Kune hama dzekumberi dzakanga dzakutaurira iro. Vamwe vakakupa madupu akasiyana asi iri ndo chairo chairo. Unondivara ndoreva ndodupu rekwako asi hurombo handizvo. Hurombo wandingati hurombo zokuru wandingati hurombo. Ukaona wabereka ndumurwa kudai baba wacho kuti munapfika newe varipi baba vamwana Wakashaika. Zvino anokura achiziva bambo wekwakei. Anokura achiziva baba wake. Awo ndezvokumusha kwawo hatingazvitauri nezvazvo ndezvokumusha kwani kwawo handizvo hazvisi zvekumusha kwani asi dai zvazviri zvekwako dai takutonetsana kare handizvo. Zvadaro iwe soko ita kudani manje akoda chiremba ndiya uri mukoti wakamiswa basa kai ndiroro changamira. Kona kusekerera nyatsoseka. Nyatsoseka. Kuseka. Wakamiswa basa. Asi basa iro ramiswa kudai. Kuda kwemhepo. Ziva kaenda kare. Vamukati mezinza rekwako. Vari kutsvaka ndumurwa yavo. Zvinozonzi kuchangamira kana achinditambudza. Chiri kufara. Ini kana uchihwati ndinonakidza nemashoko nematare. Handina chekukumbukira. Ndinokumbukwa kana ndakushatirwa ndakunobata zvinhu zvavanomuchawa. Ndomba ndotsamwa. Hapana chekutsamira. Kungokuremedzai nematare. Ndokubatsirei kana muchingadi ndiri kusiya.
nekuti mune musingadi munhu abatsirwi asingadi anabatsirwa achida nemwoyo wake haumanikidzi nekutokubatsira chete kwete handizvo madaro pamugera apa soko ndinyika munoti ichi handidyi nyama yandidyi yemakumbo mana tidaineipa munoti hamudyi nyama yemakumbo mana mukadya nyama yemakumbo mana munoita sei? Mukukura kwangu ndakanga ndichingoti ndikadya mhuka ine makumbo mana ndinosvimba kuita kunge ndiri kuita munyawira asi ndinozozvimba mwiri wese kuvharwa neuro nemino nenda kutonetseka kufema. Zvekana kutaura musoro wakangorwara nemwoyo mukukura? Ndinongonzwa kudaro nevakoma vangu vakuru ndo vanongondirevedza kuti ndakambenge ndichitambudzika nemwoyo ndiri mudiki. Ukarapwa mwoyo ukapera shuwa munhu akakurapa handi mushori akakurapa zvechokwadi asi chaakanobata mukurapisa akanokurapa nenyama ine makumbo iwayo nemakumbo mana. Saka nhasi uno haugoni kudya nyama ipi iyoyo asi inini shumba kudai uchaidya iwe. Hakuna munhu asingadyi nyama panyika pano. Senge kana zviri izvi ndinotora kudya fuwadya iyo ikwete mushonga asi mishonga yakazara ndotora kuti ndoisa panyama ipa ndodidya ndiwo matangiro anoita vanhu ndiorapa kudya nyama iwayo. Vanhu vanodya nyama vanonzi havadyi nyama vanozoidya kuti vanhu taramba kuti mudye nyama dzevanhu toda kuti vanhu vadye nyama yemombe nemhuka handizvo zvadaro muchembe muri kufambidzana futi nemurume wemunhu. Handi muri kufambidzana nemurume wemunhu kunenge kuri kusaziva kuti ane munhu iye anoira tembo akati kwako zvakaita ushu neutete wacho neutsvuku wacho zvakaita ushu. Asi ndakanga ndisingazivi kutoziva nekutaura kwamaita. Wanga usingazivi sei? Unoziva? Murume wemunhu unotozviziva hako. Vakarambana nemudzimai wake. Vakarambana sei? Kwai chiruzi wakamboenda kumba kwacho ukaona wakaramba naye? Atoti akangoenda mudzimai. Hanzi wakamboenda here kumba kwake ukaona vakarambana? Kumba kwake pandakambokutsika handina kuona muine chimiro chemudzimai ndisingazozivi zvangu kuti kudaro. Mukadzi aripo ukataura kuti dzimwe nguva uda kuendako unonzwa kuti aiwa kwete ende unoratidzwa misha isiri misha yaanogara munhu wandataura zvakaita murume izvozvizvi chiso cheuyo manjira chazonyanya kudaiwa izvi zvakatiwa chakati kwako chiso chake kukura kufara chatsano tembo ndine urombo ndine urombo ndiri munhu asingafariri kuputsa misha yevazhinji nai ndinoda kuvakiridza misha yevazhinji iwo ngoda kuti zvifambe sei? Ini semunhu akambopindana nezvaakapindana nazvo pakutanga zvakaita kuti ndigovane mwana ndanga ndichingodawo hangu musha wangu nemunhu asina munhu wake wakangojeka usina munhu ndowangorida ndowandinongorida saka ndoupa ndinokupa musha iwoyo handizvo asi irigona mombe rinogara kudya iri rinogara kuti kudya isina kabari kuti usazosha uchiti inyanga haisi nyangabari ndo munochengeterwa fodya yevakuru kuitira kuti isakudya nemhepo mufananidzo handizvo ndashaya chimwe chekuisa mufananidzo ndoisa ichi zvikomba zvinganizvi handi zvikomba zvingani zvitatu anonzi tafadzwa ndiani? Tafadzwa ndiani? ndakambofambidzana naye kakare
ndombarume ndiri kuona ichiramba ichidzoka kwauri uchitaura nayo siku nesikati uchiitenderedza uchiitambisa uchiita se ndiye murume wako upenyu wese. Kana uda kuti kutaurire futi chimiro iwe watsoko unowada. Iye manje anoita semuchena asi mupfupi pfupi angori nekamwiri kakatsonga iwe wakatoreba kumupfuru nezvishoma. Kose kutambudza Tafadzwa mukufamba umu nemukutsvaga vanhu tine zvinhu zvatinenge tichitarisawo sevanhukadzi uye dzimwe nguva unenge usingazivi kuti ndipo chaipo pawakanzi ndopako. Saka dzimwe nguva unenge uchiti kuda munoziva muwanano kufambidzana nekunetsana kunomuka. Saka kana tichinge tanetsana unoti kuda hapasiripo pangu regai hangu ndiite sei ndisiye. Saka iwe uri kuti pavanhu vese vauri kufamba navo Tafadzwa haasi serious? Handingati haasi serious asi nemaitiro ezvaanomboita. Anoita chii? Anokurova? Kwete. Anoita zvevamwe asikana? Hasha dzakanyanyisa. Oh, okay. Alright. Hausati warowa? Handisati. Iye hasha basi? Zvaanoita. Hakuna murume asina hasha pamusoro. Ipapa chero murume wacho akaita hasha uchinge wasvipira kuroorwa naye ndo basa redu izvo. Todzikamisa imba youmbika. Zvaanoita achangamira anoti kana tikaanetsana anodzima foni yake, anodzima chingwiro chake, omboita mwaka akanyarara asingatauri. Seipapa tine nyaya takanetserana kumashure akabva angondibloka. Anzi akabva andidzima pachingwiro chake ichi. Alright. Saizvozvi muzukuru ndipatambozvita ndiri kupa mushonga uyu. Ndida kuti uende panze apo unomonerwa mupanjira handizvo? Maingara mumutaure kuti unofamba sei handizvo? Amudeedze izvi. Kana uchimudeedza unotaura nezita rake ukamonerwa kudai so mupanjira uyu ndida kuti uusvute. Kana uchiusvuta unenge wakabata bhakare paya. Bhakare paya vachakutaura kuti bhakare paya panozi pai. Ini ndinongoti bhakare paya handizvo? Wapedza ipapo uchanozunza chipfeko chako apa nemushonga handizvo? Wapedza izvozvo ugara panza. Unzwa kuti haakuridziri chingwiri racho kutsvaka. Asi iwe muzukuru dambudziko rako nderemichete. Ukati apo ukati apo unoita semunhu asiri kuziva zvaari kudi zvaari kuda. Hongu tinoziva kuti dzimweni dzenguva zvinogona zvakadaro uchitsosiwa kana kukurukuiwa. Asi kune zvimwe zvinhu zvokuti iwe wega ufane kuzviitisa kana kukudza mhepo dzakaipa kudzitendera uchiti unadzo dzisipo. Hongu mhepo dziripo dzakaipa asi usanyanya kuzvikudza. Hongu tinoziva kuti uri chiremba hatirambi. Uri chiremba. Asi kana paapa chiro chiremba anoita murume handizvo? Kuzvidzikisa pasi pemurume hasi kureva kuti wazvidzikisira handizvo? Kana iye aini rake dambudziko pauriwe kana paari zvinogadzirika. Iwewo ndikakupa mishonga yangu ukashandisa wega unoona kuti apa zvanaka handizvo? Munhu wandaona pano angakwanisa kupinza mumba munhu iyeye wakatanga kufambidzana naye usati wati wane mwana. Asi muri kuramba muchibiridzirana chingotora naye muzukuru zvinake. Ndichakupa mushonga hapana hama dzake dzisingakuzivi. Ndoda kuti undirambire kubva kunanya kutumbura handizvo? Asi kusanzwanana kwenyu ndiko kwatadza kuti vananya kutumbura watadza kufara nekuti iwe nakutumbura vanakuziva handizvo? Zvinewe ndichakupa mishonga unomuda here kati haumudi ndingakumhanyira. Unomuda here kana kuti hamumudi? Kumuda ndinomuda. Kana imisa kuri mushona. Handizvo?
kumuda ndinomuda asi ai ipapo pakuti asi kumuda ndinomuda asi kumuda ndinomuda asi ngadzikisi hasha idzi nekuti zvino kana uchida kuti adzikise hasha mishonga yese yauri kuona iyi mishonga yavanhu yekuti vanhu vashandise nevakadzi vasina varume nevane vakadzi vanoshusha nevane varume vanoshusha hazvireveka kuti imi vakadzi ndimi mega munoshusha kutori nevarume vanhu vanochema munhu aziva imwani kune vamwe varume vanochema musodzi kudai vanoshushwa nevakadzi handizvo kune vakadzi futi vanochema musodzi kudai vanoshushwa nevarume handizvo saka iwe ndichakubatsira pane zvavakurukura nezvazvo handizvo pane pandandati ndikusiyire pashoma pandamboti ndine urombo asi handina kuzokutaurira urombo hwandanga ndichiedza kutsanangura nezvawo ndewekuti nyakutumbura iwe uchangozoziva hako kune hama dzekwako kuti dziri kupi uchadziziva asi nyakutumbura iwewe ari murume haasisiko ndikaringidza hama ichayo havasisiko hanzi baba kubereka hakusisina vakashaya amai wacho hakusisina vakashaya omuberekana kuti amai havasisi asi waigara naye amai ndozvisiva sei baba ndinongonzwa nevanonditaurira kuti kutaura kuno hatifungi kuti vachiriko asi dai vanga vari vapenyu ndaikubatsira kutsvaka baba wako asi iko zvino zvandaakuchiita ndaakuchikubatsira kutsvaka hama dzako ndo zvandaakuchiita handizvo kutsvage hama dzako uzive dzinza nekuti kana nhasi ndikati ndinokusumira ndichiti chii nhasi ukava nadambudziko unaani wekuturira handizvo saka ini ndaakuchida kugadzirisa nyaya idzodzo dzifambe zvakanaka handizvo ini ndinotenda kuuya kwamaita pano nekusvika pano sunungukai pamusha paasekuru wenyu handizvo handingazvikudzi nekuti gamba nekuti ndiri mudzimu kwete makafanana neni nekuti ndaitombowawo munhu panyika ndikafawo ndikazomukawo kuti ndidzokere basa rangu randakafanira chidii ndichiita ndichakubatsira nezvawareva nazvo nezvatataurira pano ndichakubatsira tinotenda soko wezuva nhasi mumirira zvenyu apo ndachikubatsira izvakare ubasa hanziwo mushando ndaishandira NGO saka contract yacho yakapera asi sekupamusoro pane panga ndichida kubvunza ndine kumwe kwandanga ndakawana asi mushando wacho wainzi unotanga July chikunguru saka ndanga ndichida kubvunzawo kuti kwakamira sei mazukuru kwakajika asi tinotanga tabvisa mhepo isingadi chakanaka pauri ndiyo tinotanga tabvisa kuitira kuti nekwaunoenda zvekujekeri panonzi iwe haukwani unokwana ipapo panonzi kune vakafunda maningi ndo vari kudiwa ipapo iwe kwana papi ipapo uwane basa iroro upinde pabasa ipapo ndizvo zvandingakukurudzira wana basa ripi iroro ndichakugadzirira kuti uwane basa iroro sezvo vanotaurirawo nanasinyedzi dzose kudai ndoda kuti uwane basa ripi pasingakwani vanonzi vakashoreka ndopandida kukuisa ipapo zvifambe zvakanaka handizvo iro futi rekwavakabva wokuchero ndisanda kubatsira asi kune magumba ekudzokera zvekwauri kwavariko utodiwa ikoko zvisinei ndichakubatsira kuti uwane basa rinokodzerana newe kwete kuti ubatwe unapwa nemhepo dzakaipa ndichatanga ndakukumura mhepo dzakaipa ndokugadzirira mishonga yekubasa ndokugadzirira mishonga yeumbarume handizvo ndokugadzirira mishonga yekuti uzive hama dzako ndizvo uchine mumwe mubvunzo mubvunzo handichinasi pakudya nyama ndatambura ndotodawo kuidya nyama iyo
Hai maingara pana hapana nyama ine muchizi. Timugadzire nemushonga. Nyama iripo sekuru ndikati inge yakagadzirwa twere. Endai munotora mombe yacho kana yembuzi. Endai munotora. Ndingomuratidza iwe muzukuru kuti aiwa zvinhu zvakutaura nezvazvoka asi zvinhu zvokuti chero pandi chandinoda kuti ungomira kuenda chero pandi chabasira munhu wangu asara mumwe chete anenge achizviona unotora nguva yakadini kuti urwadziwe chinguva chandagara munodai zvatotanga ndinoda kuti uzogadzika ndiro yenyama yakakura kudai semaitira vaita wagara ipapo ndiro yakakura kudai udye ndiro yenyama yakakura kudai ndikagadzira nhasi paunodzoka ipa ndoda kuti udye ndiro yenyama yakakura kudai anenge aripo iye ende ndiwa ndiotanga ndiwe kuitira kuti paanoswera paya anga achikuona kuti unorwara iri hapana zvinhu zvinonesa zvokubasira munhu akanga agadzirirwa nemishonga yakadaro iyoyo kwete anoonorwa nemuntu zviriko zvinhu zvakadaro zvinoitika asi anoonorwa akugadzirwa zvikapera saka takatomirira kuti nyama iuye handizvo nawe mhanyira kavauye nenyama haudye nyama inzwa hanzvadzi yako haidyi nyama yemombe unoonda kani unoonda kausikani ugoonda nekuunduluka usingadyi nyama saka mwana uri kumuchereka sei pari zvinhu zvakatondiomera saka dumba hauna chekuzvikomba zvako zviri kupa makwati hakuna makwati ukuchangamira unotadza here kuuya kwandiri kuti sekuru ndiri kuda kuti zvikomba zvangu zvindipiwo makwati kwakuri kusatoziva zvatapotera kwamuri kudai saka unogara nani zvatonaka ndega nemwana muri vaviri mwana wako ane masvada akazvimba ndiri kuona mwana ari kokusiri ndiri kumuda ngasvike ndida kumona ndaona zvakaita ndidaidzira kugeripa kuti amaingara yaine mwana wangu maingara ine mwana wangu yaine mwana yekumudzaito mwana womukadzi asingadyi nyama nemanakire anoita nyama mwana ende andiri mupenyu ndaitopinda mumasango kunovhima ndichigara ndichidya mhuka ndirimo musango imo nekuti shumba inodya nyama yainenge yada panguva iyoyo handizvo indo yaanendada panguva iyoyo zvakuti anga andiri mupenyiko zvino dai ndiri kutopinda musango ndichinobva iwewo utori mupenyu zvako unotaura kudadaka kuti haudyi nyama iyo ikandikugadzira unotaura udyi nyama iyo unoidya maingara uyaine mwana womukadzi uyu ndione saka munongodya mavheji chete kumba meno mubvunze hove nyama unodoka sekuti uchirovera kumadziro kana isina kunyatsoibva paya worovera kumadziro chiramba kunenge kuisazi pisai bhuku raketo ndiye mwana wacho asi baba wake ndio mwana asisura kuimba tisikuona mumwe pisai ndio pisai muda kunyarana
Umuraiti. Asaita zvematotika. Ona. Mchekeze. Akomana mukadzi acharora pari nama. Acharora baba. Idzotso. Madhokota anoti chi? Vakapanda kamuvhita Itagara tikudai. akaita guvhu dendere saka vakati zvinozopera nekukura kwaanenge achiita guvhu rake harina kunyatsovharika mukato akasunga akakanganisa kusoro saka vaiti mukukura kwake zvinoita zvichipera. Ane mwedzi mingani? Ane gore ne6 months. Ingadai zvakapera kare. Ingadai zvakapera kare asi nekuringidza kuti inenge raakuita sedzudzu. Ndichakupa mushonga wekuti ndichamutemera. Kana ndamutemera umwe wacho ndoona ndomupa. Ndozodaidza futi tafumani. Oya achiona kuti akura. Ndichamurapa. Nyama yekuya. Ndona ese Kuona ndambozviona ngoyi. ndasvika nayo ndakabata zvese nemwana. Ndinongozviona. Nangoti hameno ndine makabata. Ndangoti hameno ndinoyama. Ewo muzukuru ndakuzokutuma manje. Ndikukumbira ukanditambisa kubhasikiti rangu rero. Ndakukutuma sorry. Ndakutuma irana sorry. Totokutuma hanzvadzi dzenyu dzakatarisa. Kamba yanzvadzi yake inoda kurapiwa. Nga wakutonakirwa zvekudai ndiri mupenyu ndakutoyawo ndirini. Ndadai zvakiri zvakanaka. Asi uchatoshinga nekuvaiwa zvako unotomboita wakadaro. Zvaunotomboita izvozvo kuzviita handizvo. Hapana mushonga unouraya baba muzukura. Handizvo. Hapana mushonga unouraya baba. Ngazoti pamwe ndakuisira chefuka. Hakuna mushonga unodi? Unouraya baba. Yese ndakuisira. Hapana mushonga unouraya baba. Ikatoni. Wakutotsinga nyama yese. Hausi kutya here kudya? Kumana ndakufurira. Pamwe ndakufurira. Iwe unenge unogara. Aiwa aisuwa. Aisuwa nyama. Ima chinacho. Aiwa zvikufamba zvakanaka. Kana mwana mpei hazvina matoro. Akadya nyama yemwana. Akakudya. Mai vanoruta. Mwana anodya.
Vakutoita kutoshama vachitsenga chaizvo kuda kubvona ukati ageni soroma pari pakuru chaipo ndikamusokuru ukamuka wakafounoita se ukomuka wakafounodi aiwa aroitsenga ndinongomupa zuva ranhasi ingowapfugwa handizvo nakuwanzandakaurware kounoti totenda kuhandizive ndongozva kuti ndakazvipedza kaizvo ndazvipedza kaizvo anongozvitarisizvo zamba saizvo